Uye netima ndafamba naro vanhu vamwari vakitirenya shukuru. Regai kwase zvakasarudzika the father and the mother of the house. Apostle Aunga na mind salamu mambo Jesu. Amen. Sana niwenenge shukuru mwari kubva book ya Ruth chapter 4. Ruth 4 from verse 5. Then Boaz said, on the day you buy the field from the hand of Naomi, you must also buy it from Ruth the Moabitess, the wife of the dead, to perpetuate the name of the dead through his inheritance. And the close relative said, I cannot redeem it myself, lest I ruin my own inheritance. You redeem it by right of redemption for yourself, for I cannot. And he shifted when Matthew 27 verse 46. Matthew 27 verse 46. Jesus ari pa cross urodanidzira achiti Eloi Eloi lama sabakatani. Shireva kuti ari kuti Mwari wangu mandisire. So that's the same scripture and he said a message andinayo. Eloi Eloi lama sabakatani. Mwari wangu mandisire. Jesu auya panyika ari kuita purpose ya baba. He is in the right track. Jesu zvaari kuita being led by the Spirit of God. But ane kuchema kwaanoita ari pa cross achiti Eloi Eloi lama sabakatani. Mwari wangu mandisire. Ndakazotara kuchurch masikati ano kuti kana uri mu purpose ya Mwari usanetseke ne process ya kuita pastoral. There are times you put the process in it and but when you know the purpose, the process you can have negative I could move. Jesus purpose is to die for humankind. But the process is very painful. To an extent you're going to power which one side the other side Mariwanaye. Vamusia papi. Could the process is painful, but the purpose yari kuda is manifested by shedding of blood. So could they rope up across the purpose yamari kutivano vaponeswe. But the pain is the Jesus. The process is not leader to manifestation ye purpose. So mngari vakarambanga ina Jesu mu process. Arwadziwe afe akuware. But baba vakasuduruka mu process vanomirira vari ku purpose. So Eloi lama sabakatani. I process inosangwanikwa nayo kana uchinamata Mwari. Yokuti ukatadza kuinterpreta unoluza purpose nekuda kwe pain ye process. Mwari vane zvakanaka zvavari kuda kuita muupenyu hwako. But in the process, the situation you're going to pass through, inoita utofungidza kuti Mwari wacho vandisiya. Truly pane pavano kusiya nokuti vanewe. Maybe that way unomona kunenzwa. Vari kukusiyira kuti chavari kuda chiitike. Vakaramba vainewa chiitike. Kuda kuti vakaramba vainewe vanenge vakusiya. But vakakusiya vanewe. You are getting life here? Yeah. Thank you. So process in a pain, but the purpose is gain. Saka Mwari vanosuduruka mu process, but vanoda kukumirira kumberuku ku purpose. Nokuti ukashaya paka Mwari vakamira newe mu process kuti vari kurwisa futi purpose. Saka vakabuda mu process vanoda kumirira ku purpose. Saka nyaya yerenga mukadzi anonzi Ruth, purpose ya Mwari ndeyekuti asangane nemurume anonzi Boaz amurone. But the process yacho pana anofanirwa kumuramba what I cannot take her as my wife because I will endanger my inheritance. Pane kurambwa kunoita sekunge wakatouya ku Bethlehem, the house of bread kwa Mwari, but irikutanga kuitika mauri kurambwa nekuda kwokuti uri kudiwa. Pane kwauri kudiwa kwakanaka udarika pauri kurambwa. So zero zvinoita kuti urambike nokuti zvikashayikwa izvozvo unodiwa nemunhu asiri.
ichokwadi kuti murume ari kuramba Ruth ari kumurambira rekodhi yekuti akamurorwa for 10 years namaloni kuMoabhu haana kudita mwana. Saka ari kuti ndikamuroora uyu abereke uyu, inheritance nhaka yangu inobva yafa. Saka Mwari vakatendera kusabereka kwake vaida kuti azobereka nemunhu chaiye. Nokuti paakaroorwa naBhoazi vakabereka Obedi. Zvareva kuti kune process yekuti ukasaziva purpose unotiza uchiri kuprocess. Yeti pawatiza kuprocess watotiza futi purpose. So ndikuparidza Mwari ane tsika yekusiya vanhu. I know shinogona kuchallenge understanding yako concerning God. But here this revelation is a bit deeper. Ndikuparidza Mwari anofanirwa kumbokusiya kuti zviite. Paunoti Mwari vaimene ndauya neanother angle. Vakatoramba vainewo panyaya idzadzi mune zvakanaka. Nokuti Mwari wacho vanoziva the end from the beginning. So vanotoziva kuti kune process dziri painful dzekuti panofanirwa kuita munhu anoti handikude iwe uri upeterema. Wazaungarambirwa kuMoabhu kwako hakuna problem. Kwete kuti wauya kwaJehovha, wamumunda maJehovha, uchishumira uchishanda urimo, mumwe munhu opiwa mukana kuti tora munhu uyu oti azviite nekuda kwekuti ndine zvikonzero zviri pachena. So kune vanofanirwa kuziva mareasons iwayo ekuti vakusiye. But nekuti Mwari vane purpose newe, vachakupa munhu anoziva mareasons iwayo but hakusiye. Usandiudza kuti Boazi haazvizive, haana rekodhi yemukadzi uyu waari kutora. Anotoziva, but nekuti akatumwa naMwari ngaakupe vanhu vasinganzwe makuhwa, vasinei mamwe manegative reports, vanongoti kana Mwari vandituma kuupenyu hwako haustand with you. Nekuda kwekuti Boazi anozviziva kuti munhu yakambororwa haana kuita mwana, tanda kumutorera there is purpose Mwari yaari kuda kuti izadzikiswe. So kune process is painful to an extent yekuti unogona kutomira kunamata ukamisinterpreta process ya Joseph in prison, purpose, authority and higher office. Nekuda kwekuti akaita pass through the prison ndokuchaita zita rake rigone kumentionwa kuna Faro nokuti wakamboseva muprison ane munhu aiseva kuna Faro. Saka process yacho Mwari vanokusiya. Remember Bible noti kudii Joseph ari muprison, God was with him. Ko Mwari se asingaburitse munhu mujeri achipinda nemunhu mujeri, vari kupinda vese muprocess nekuda kwekuti kune purpose. The Lord was with Joseph in prison. Ini ndinoda Mwari anondiburitsa bandazoziva umwe Mwari anotopinda newe, nekuti chaari kupindira newe kana wabuda uchatenda Mwari. Nekuda kwekuti hakuna kwaiwanikwa connection ya Joseph ne this man asina kuita pass through the prison. So when you know the purpose, process haikumove. Kana vanhu vakasunguruka pauri ndaitara nemwe munhu achinditi but vanhu vakabva pandiri ndikati hazvina basa, Mwari akabva pauri ndopa nenyaya. Vakakusiya isi nyaya, vakakusiya uda Mwari wako unoita testimony, vanhu vakakusiya zvokuti vega vanoshamba kuti saka akubatsirwa nani because takabva ndimi makaenda Mwari haana kuenda, ndimi makandisiya Mwari haana kundisiya. Kana iye ainewe process raenjoy the process. Ndakasangana naye taenda kulanji kunonzi Ugawa wataipinda naye kuchecho. Ndakafara ndakasangana naye. Ngozi pane paakandisiya. Ndakazosangana. Akanyatsoona kuti akandisiya haindina Mwari. Iye paakaenda haana kuenda naMwari. Ngozi taakukurukura tanga tangororamba iye aita karwa yake tachimondorwa yangu. Saka atabva chiri the process can be painful. You need grace to endure. Process inenge ichirwadza. But nekuda kwekuti unoziva kuti those who love the Lord vakadanwa according to the purpose of God, all things work out together for good. Panotoreva kuti zvese meaning zviri negative zviri painful, kuramba kurejectwa zvese, all things work out together for good to those that love the Lord, those who are called according to his purpose.
So munaga's purpose, process does not matter. So sometimes challenge in him now. They could take a process to pass through. What you want to say? Waka kusiya no kuti vanewe. Do you know elo ina masabakatani. Unosiwa kuti shiti. Wakasirwa chinangwa chekuti zvinhu zviite. Vakaramba vaine wazviite. Saka vanosunduruka kuti vakumirire kuperuku. Dzichitambika pakatapo chinonga una Mwari. Uchazviona dzapera wakuseri kuti Mwari vakaita basa. Nemurume akanditi handikuda handikwanise kukutora nokuti ndiye akaita ndizowanikwa naBoaz. Handaigona kusangana naBoaz. Dai murume anga ari first kinsman redeemer akandida. Kuda kuti Mwari vakakonzera kuti azive information inorambisa munhu. But mumunda mumwe chete imomo muri kunzi handigoni kumutora ndikamurora. Boaz angatoti kana iwewe watadza, I'm ready to take over. Zora kuti Mwari avakushaire wako asina ine nyaya dzisina basa. Ukanatara nyaya asiri akatumwa naMwari. Akatumwa naMwari ntanga hana kuzvidzwa, iye akazvidzwa. But andikazoti hazvina basa, will move on. God will give us the grace to retese. Vanhu vachitaura zvavanotara zvinorambisa zvikonzero zvimwe zvese zviripo. But kwakamutswa Boaz anoti kana iwe usingade kumuda. Nokuti ari mupurpose yaMwari. Kune process yakuti gore rakutopera. Process yacho is taking time. It's very painful. Vanotaura newe vari kutokudiscourage. Besides vanoda kudiscourage wega. Unyatsona kuti it's too much. Ndanabata hama dzangu ndadhodza kwese zvisiri kuita. Mwari vacho vanenge havasi kundinzwa. Zvakanaka kuti havana kukunzwa nokuti vari kukunzwa. Maybe I put it that way. Nekuda kwekuti vanoita sekunge vasiri kukunzwa. Nekuda kwekuti pane process yavari kuda kuti ukaita pass through. Pane imwe favor yaunosangana nayo after this purpose. Chachindinzwe. Zvinorwadza nezvinorema zviriko. Process dzinosanganikwa nadzo dzekuti wakuseri kuwakupupura. Vanhu vanotishuwa pakararama munhu pakadarikikera panodarikika. Iye anoti kana nemumoto ndinopinda newe, nyangwe nemumvura ndinopinda newe. Jesu akashedza Peter. Peter akauya kuna Jesu achifamba pamvura. Bible rinoti akutosvika pana Jesu akanyura. Zvinoita here kuti wadanwa naMwari wombonyura? Zvinoita here kuti Mwari akushedza ati uchifamba pashoko rake uchimutenda utoona zvinhu zviri kutombonyura? Kunyura kwaPeter kwakabatwa one side kuti aiwa doubt angaona mhepo. Thank God for that. Let me break it this way. Peter kana achinyura ari pana Jesu, ipicture yekuti ari kusimbisa zviri kuitwa naJesu kuti munana zvechokwadi nokuti panotonyudza. Mukatoona Jesu akamira ndiJesu vanhu vanonyura. Kunyura kwaPeter kuri kusimbisa miracle yacho kuti zvechokwadi apafambike. Mukatoona pachifambika ndiye. Process yacho ine kunyura but kuri kusimbisa zviri kuitwa naBaba. Saka mune imwe process iri painful yekuti zvinotanga zviri kutodzikira zvo. Mwari vachiziva kuti kana wadzika une zvaunosangana nazvo uri kuzasi zvausingagoni kuwana uri kumusoro. Kune zvinhu zvaunoona kudzidza uri mudambudziko zvausingagoni kudzidza kana uri murugare. Especially when it comes to real friends. Real friends, they manifest in time of trouble. Nekuda kwekuti kana usiri mutrouble, everybody becomes your friend. Vanhu vanobvita kuti vanokuda havakude vari kuda level yauri. Ukachinja level uchaona kuti hauna shamwari. So for you to prove the real friends, vanotendera kuti Peter imonyora. Nakudzwa kana munhu wananga ari mubhoti akati let's do something for Peter. Kuti Peter paitombofamba vaikwenyera kuti manyemwe ada kutijairira ada kushamisira anoita nge ndiye ari beta pane madisciples ese. Saka kana akunyura vanoti mazvoona ka
let's do something for Peter. Ndinofanira kuti Peter anakushedza vanhu akashedza Jesu wacho akamudana. Kana zvanetsa tinokushedzawo muridzi wenyaya akandidana wacho. Handishedzera vamwitsana vari kupoti ndiri kuda Jesu handiti come. Ndiyo ndokuti Ishe kana ndakunyura musandirega ndichifa panapa. Handiziva vari kuita pass through a painful process. But one thing I know, God is so faithful. There is a purpose for that. Nyasha uye unoziva ane zvikonzero seyati Ruth imborambwa. Why? Nokuti Ruth kana wazodiwa hauchashaina nekudiwa. Unozati kudiwa kwa Ruth na Boaz hakusiriko kwakanyanya kudadisa mulife ya Ruth. Chakamuhambula kuti aramba achinamata inyaya yekumborambwa. Why? Nekuda kwekuti paakarambwa ane shuwa yekuti tinongonotorambwawo futi. Saka ukaona taakudiwa zvinorambisa tinazvo. Saka kana ndadiwa hapasi kudiwa inini nokuti zvinotozikana kuti hatidike. So kana ndadiwa ndiye. Paakanzi andiroora ndimutoro ndopane breakthrough yese. Ndopari kuparidza kwaari manje kuti urikuona here kuti zvikonzero vanhu vanozviziva. Audika zvita. Saka ukazoona Boaz akuti ndinotora. Asi tora iwewe. Inyasha dzaita kuti Mwari vatendere kuti utoreke. Nokuti zvinorambisa zviri kutozikanwa zviripo. I always tell people that when you understand grace, azviite kuti ushine. It's impossible. Dakana. Unodada wakamira pai kuti wakaitei. When you know what it's all about His grace, apana kana percent kana kona yekuti ungadade nayo. Wese unoona anodada. Understand it means grace. Anofunza kuti kugona kwake, intelligence dzake, kunaka kwake, kudidi kwake. Isi tinoziva kuti even wakanaka unogona kusarorwa. Saka ukatororwa wakanaka inoziva futi iti grace. Nokuti zvinoita kuti usatoreke Ruth. Nokuti vanhu havane record vatotaura kuti handitore because I'm in danger my heritage. Kuda kuti utore danger relationship. Utore. Saka Ruth kana akarorwa na Boaz adade. Boaz andoziva kuti hatitepi inodiwa izvozvo. Pakatoshanda nyasha because zvikonzero zvedu zvinozikanwa. When you know grace, when you understand grace, it's impossible kuti udadire vanhu hazviite. Unenge une reminder inside you kuti ndikaziva Mwari kwaakanditora ndirani ndingashainira kuno nhasi. Tapfura nepazororo mufundisi ndokubva vanongedzera kuti taitaura nyaya kuti Sunday vanhu tori kuburial. Mufundisi ndokubva nditi difference yedu nemunhu ari kuigwa apa igrace. Kwete kungwara, kwete kurongeka. Gift of life dzinongova nyasha dzaMwari. So when you understand the grace, it's impossible kuti udada hazviite. In our time, some vanowanda nekuti it's being professionalism, haukuenda pese pese, haukudidididi. Unazara to pride ine ma-stages nema-levels yekuti inohaipa mukurongeka. Pride haiwe chini ndiri pride hayo. Inokupa tumwe tuma-guidelines nekuti handidi pese pese, handitaura nemunhu wese handidi. Uchitake uri professional ngawakarongeka so. Iriyo nekuti haimanifesti ichioneka. But kana yauya unanoziva grace. Inonzi hazvina basa, you need to do the work of the Lord. Nokuti zvinorambisa pandiri zviripo. Zvinoita kuti ndisagamuchirike pandiri zviripo. Mwari vakabvisa nyasha dzavo, tine zvikonzero zvisingaite. Ruth ukaona munhu achiti handikudo, haasi kukuvanzira. You are a danger to inheritance. On a record yebarrenness ye 10 years. Uri kuMoab. Do you know there was a law? Yakaiti do not intermarry with other tribes. Requires vaivairorana pachavo. Ruth parikutobva kuMoab pachiye kuzororwa kuno kuBethlehem. There was a shift yangaitika. You know, Ruth anobva kuMoab. Moab inzvimbo inowanikwa kunzvimbo inonzi Mount Nebo. Moab ndobani racho. Gomo reko rinonzi Mount Nebo ndokwakafira Moses. So Bible rangu rinoti when Lord dies, grace begins. Because Moses number 1 is a person, number 2 he represents law.
Saka Moses wakafa pa Mount Nebo. Mount Nebo iri ku Moab. Saka Bible noti kana murawafa nyasha dzinotanga kushanda. So breakthrough yake kuti aroreke ari werimwe rudzi inyaya rufu rwa Moses. So kana rufu rwa Moses rwakaroresa munhu naJesu unofanira kudarika. Because he is greater than Moses. The process was painful. Unonambirwa kuBethlehema. Ndoko une hope kwa une tarisiro. Ndoko Mwari wakabva kunyika ukauya kwa Jesu. Kwa Jesu ndoko wakurwatiswa wese. Hakuna chinopowa pamberi pevanhu mumunda munhu achisimuka achitaura kuti handingarore uyu nokuti ndinokanganisira nhaka yangu. Vanhu vese vari kunzwa kuti mukatora uyu ane problem haabereke nhaka inomira. But in the midst yevanhu vakagara vari kunzwa zvikonzero, Boaz ari kuti if you cannot take it, I will take it. Mwari ngaakupe anokuda achirevesa. Mwari ngaakupe vanhu vanokugamuchira vachirevesa. She moved. The process is painful. Zvimwe zvaunoyemura nevanhu vaunoyemura level dzaunoda kusvika. Process yacho, you need the grace to endure the pain. Iri behind the process inside. Zvimwe zvinototora kushandiswa kuti uzodiscover kuti unoshanda. Zvinotora kuti wapuswa kushandiswa. But uri mukushandiswa, Mwari anokurongera zvinoshanda. Kune kwatakaabuswa, but Mwari vachicreata so a platform muabuse imomo. Kune kwatakaonekwa tichiita basa ratisina kubhadharwa, but kuna akationa akazobhadhara takuita zvimwe. The process was painful. Hapana mari yatakapiwa, but kuna akationa patakashandiswa zvisina mari, akaronga madhozi ane mari zhinji. God is so faithful. Process haisi nyaya. Time yekuti ilo sana basa bakatani iriko. Kana Jesu akaita pa cross, unakuti wesa akatenda muna Kristu, you pass through that phase. Yakuti unaita mvunzo kuti Mwari wangu mandisire. My God, why have you forsaken me? Ivesi noramika yoyi. Ziriko time dzekuti utanga hausuna matamwari anonzwa, iye achinzwa. Zvinoita sekuti hausuna matamwari mupenyu, iye ari pachikona. But inyaya yekuti anoziva the end before the beginning. Saka anoita sekunge akusiya pano unokumirira kumberi uko. Oziva kuti zvandakusiya uchisangana nazvo hazvikuuraya hazvikukuvadzi. But ndinokushapenda kuti uve the right person kana wapa stage ino. Do you know kuti Joseph having the ability yekuregerera mabrothers? Inyaya yekuti kune chaakaita pass through chakamudzidzisa. Akaenda kuprison asina nyaya. Haana kurepa mai Potiphar, but akatoenda kuprison asina nyaya. So kana akutungamirira nawo, anotoziva kuti haisi yese case ine evidence iri yechokwadi. Because Joseph yaitova evidence, but rikabatwa ridzakandibvaruka. Although evidence was there, but it was fake evidence. So sometimes the devil shows you fake evidence. The real evidence is the blood of Jesus. The real evidence yakuti unosimuka ibasa rakabatwa pamuchinjikwa. Iya uri kuratidzwa munyika. Evidence yauri kuratidzwa haisi nyaya. So for him it's easy to forgive his brothers. Why? Nekuda kuti akaendeswa pa position yekuunderstand life nemwe engo. Ini ndaiti ndikaona role yeprison ichidarika so, tainongedzera tinovana kuti matsotsayo. I didn't know kuti kune vanotopomerwa mhosva. When you mature and know things from a different angle, haugoni kuchinyira prisoner. Why? Because havasi vese vanoenda nekuti vane mhosva. Variko vasina mhosva ikoko. So the brothers vakamutengesa.
but they were part of the process. He had a dream to Egypt, but I never transport. Sakana can say there is a painful process. You go better the way. Now, but the devil works for God. Satan understands why. What the Bible wrote, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise his standard. And who comes the number of standard to Simuka is the coming of the enemy. Hey, she's here. Hey, we are against you. What's coming against you? Who don't change your life? There is a process you are passing through. Very painful. Una matondo muda msia. Uchiti ngandi una matawani says shingo daiso. Why me? Pa cross yakaitika. Akati Eloi Eloi lama sabakatani. Mwari wangu mandisire. Kwese kwa ita ni nana. Alikuta atiko nekita chini sina kuona baba. Sina kuchiona chichitu pa kudenga. Ili na baba tiriwa mwechete. Apiti kuti na baba tiriwa mwechete. Oti mwari wangu mandisire. Abana kumusia. Nokuti bamusia nokuti banaye. Banaye pa purpose to die. Pa process in the pain. Basuduruka. Nokuti kana bainaye afi. Ropa edeuki. Sakuti shitike. Vanova. Nokuti banaye. Amaye wangu waya nene kutauni. Wayi kibata ruoko. Kifama mtauni. Ishe shindika kumushanika ndakuzokera kutauni. Awandiperekezi. Anono sekunga vanenge vandisiya. Avana kundisiya. Information yavakaisa mandiri ndo yakuya nini. So vaneni in knowledge. Avana inini in person. Nokuti zvekutomira kuti that means God ndakakuti vana mai vangu ndiri mfana. Saka this time andifambe navo in person. Ndinofamba navo mu information. Ili ndichiti vasara kumba vana kusara ndinavo in information. Mwari wangu mandisire. Kuna akasiwa nokuti akatendeka. Shoko rinoti he neither leaves you or forsake you. He is with you. But inyaya yekuti utatsa ku understand kuti aneni mu process here kana kuti aneni mu purpose. Apire Mwari ane chaanoziva kuti kana ndasuduruka kana ichi chaitika tinomusangana kuseri. So shashamsike mu upenyu. Ukuti runa matamwa mpenya anoita zvinhu and things are not working out good. Rangurati all things work out together for good. So panoti all pane include zvukuitika kumba kwenyu. Yora bauchi munamata akatendeka anoona anokunzwa. Rabauchi munamata anoziva zvaari kuita. Kune problem yaunozotenda wabuda problem. Kuti problem yakandisanganisa naningi ikandionesa zvakati. Iye zvino ndakugona kuita izvi nekuda kweproblem iyi. Kune vanhu vaunogona kuzotenda mune ramangwana nokuti vanika kukuomesera kavakaita. Elijah as a prophet ari pagomo akati kuna mambo apo, ride your chariot teaser, mvura iri kuda kuuya. Haana kukumbira transport. Iye haana chekufambisa. Ari kuyambira munhu ane mabhiza nemachariot kuti rova pasi unonaiwa nemvura. Anozoti akanama kuenda tofamba tisa. I love this kind of prophet. Munhu angavisa Mwari pakona. Kuti amungangopa anointing nekuprofita kati chisiwa panapa. Mwari ndokubva vamupa the grace to overtake the horses. Akakumbira transport aishaya opportunity at that power. So pane pamwe pekuti vanhu vachikusiya wasirwa kuti uexperience kumwe kuita paMwari kusingawanikwe kana vanhu vachingomira newe. Kune vanhu vakuti vakakusiya unomborwadziwa, but kana wazounderstanda purpose yaMwari unofara kuti vakaita musha vakasuduruka. Takasangana naye murume aimbouya kuchechi tikazosangana. Ndopa akazoti iye ndiye akabuda chechi Mwari haana. Takasara naye. Takamupa
testimony yekuti akashamwa saka zvaifamba sei. Ndikati ndokushamisa kwake. Muchingoti endei paipa. Mwari ndokubva vadaiva. Kuita sekunge iye ndiye aitomisa Mwari kuita. Basa kuna vanofana kuenda. Vanofana kuenda nokuti apa akasaenda. Anointing yeSpeed awiwani. Bosi Mwari vanataka game kekuovertake ane machariots. Church ndinzwe. Eloi lama sabakatani 10 yo iriko. Don't lose hope, don't lose heart. Zvinoita sekunga musikuna mata mampeni. Vamoita sekunge vaovertake vaenda kumberi. Mwari anozvitendera kuti ngavamboenda. But kana taakutera vachanzwa nyasha kuti dzakaoma. Imagine a man overtaking a horse, chariots. Nyaya inozvitarongoro zvakafamba sei, but I'm sure apa akasvika achibvunza kuti ndakusiya waakunoko. Madzimambo ekudhara anga ari stubborn, ndopa aifanira kutendeuka. Because chinhu chinotyisa kuti n'anga dzakanda tsvimbo dzaFaro, tsvimbo dzikava nyoka. Aroni akakanda yake ikamedza tsvimbo dzese dzen'anga. But otoona mambo achinzi ane n'anga dzakadyirwa tsvimbo. Pane paangofanira kuti ati murangu maruza ndakuda kusaita. Yeah. There is a process. But I stand as a prophet of God. You will love the purpose. In the meantime, the process is not good. But the purpose, each manifest a life mark. Uchatenda Mwari nevanhu vakasuduruka. Uchatenda Mwari nevanhu vakakurejecta. Uchatenda Mwari nekubasa kwawakatobviswa. For now, you are not understanding it. It is so painful. But uchasvika pautati Mwari makandiitira basa. Pandakashaya basa. I want us to pray. Let's not matter, we can stand up. Mato wako ne wangu. Ndio kuti Mwari shoko renyu ndarinzwa. Help me, Lord. Kuti ndite endure the process. For I know the purpose. Mwari purpose yenyu ndinoiziva. Kunipa a future with hope. Purpose yenyu ndinoiziva. Upenyu wangu unofanirwa kuvandudzika. I want us to pray. Lord, help me to endure the process. For I know the purpose is good. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mwari mumarwadza atiri kusangana nawo. Munguva yaEloi lama sabakatani. Ndiri kutaura nyasha nekubata kwenyu muupenyu hwevana venyu. Kuti process Mwari nyangwe ichirwadza. I see a purpose. Ndiri kuona purpose yakarongeka. Ndiri kuona muchato nemunhu anomuda. Ndiri kuona kuvakopera. Ndiri kuona motokari. Nyasha zvatinorohwe Baba. The process should be painful. But I see the purpose. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the master Jesus. Father, I decree and I declare. Every painful process, guide mwana wenyu to the right purpose. Ari kupfuura nezvinorwadza, asi muratidze chinangwa chenyu neupenyu hwake Baba. Wese akarambwa akarejectwa, wese akatizwa akalengwa, ndiri kuti Mwari zviratidze kuti uyu akarengwa nevanhu kwete nemi, uyu akasiyiwa nevanhu kwete nemi. May the purpose manifest. Purpose yenyu Baba mukupera kwerino gore. In this last minute, show yourself mighty in the lives of your people. Show yourself mighty in the lives of the people. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. May the purpose manifest in your life. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you so much. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now go take a man. Clap it for Jesus. Clap it for Jesus. Just stand up and appreciate the man of God. To appreciate the man. Hallelujah. We have a purpose in life. Hallelujah. That will be the man of God.
Let's stretch our hands towards the evangelist just to pray.